Ndimi vani? Uye ndimo vanyanetsa. Chiiko chanetsa pamwana naamai? Pamusoro wechangamire. Eh, mwana uyu mwana wemukoma wangu. Saka akaramba baba wache. Pamuti baba wangu ba. Saka baba wache chaiyo chaiyo ndikwauya. Kuramba kwakaita mukoma wangu ini ndakatorambiwawo. Pamuti baba wangu ba. Baba wangu ndikwauya. Saka kusvika kumagumo wakabvira kare kare vachinetsana nomwana uyu nababa wache. Inini mukoma wangu chachirema haachagona kupfeka iya hapana anoachengeta. Saka nini ndakatora hama yangu ndochengeta papi pamba pangu changamire. Saka wakapiwa nevakadzi wavo vanga vachigara vanga vari vangani vari vairi. Right. Kuona kwenyu imi baba musora botso ndiani? Aita botso. Eh, asora botso. Mwana. Ndimi. Ah, mwana. Ndimi. Botso ndorei. Right. Murume amatora uyu mwana wake ndoupi? Koi muri kudei ipapo? Akamudzinga akadzinga pambapo. Koi muri kudei ipapo pamunhu ane mwana wake nemusha wake? Matora mukoma wenyu ka eh. kuti achengetwe nadzimai venyu ka eh. nemi ka eh. saka amai ava ane varume wangani ava Aya baba. Pangu wanotovabikia. Mubvunzo maunzwa? Vane varume vangani amai ava pamba penyu? Vanombodya. Ai. Bvunzai vamwe wenyu avo kuti vane varume vangani avo. Bvunzai avo. Bvunzai avo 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 kuti nhai amai ava pamusha pangu pane zvandataura. Vane varume wangani? Aiwa ka ndisati ndasvika ikoko. Ndati musora botso ndiani? Musora botso. Eh. Ah ah, imimi ndo zvamuri kureva ka. Imimi ka muri kuti musora botso ndeuyu. Saka zvakuda kuti eh, inini pandiri pano ndikarambana nemukadzi wangu paenda kumusha kwake. Baba, teererai zvakanaka. Ndati panyaya yamwana naamai musora botso ndiani imi mukati mwana mwana ka ehe eh, mwana ini ndati ndiani mwana aiwa handina kudaro eh, mati inini ehe saka ndini musora botso ndimi musora botso Ndini ndakatora baba wacho. Ehe. Saka akavati. Saka chinzwai. Eh. Mubvunzo wangu uri kuti amai ava vane varume vangani pamusha penyu? Vane mboto. Ani? Ah. Pamusha pane varume wairi. Mazvinzwa ka? Mazvinzwa baba? Mazvinzwa. Eh, uyo mumwe uyo simukai amai. Ndizvozvo zvandanga kutsigira baba zvavataura. Ndimani? Ndinoitwa no rest kativu. Mazvinzwa? Hanzi vane varume vangani? Vairi pamusha penyu. Ndokutanga kwamaita kumotoro kumonyorora tsoro yenyu. Kwei maigochengeta mukoma nevana vake sei? Kuuya kunomupa mukadzi wenyu. Tarisai zvaakutukisa kamukadzi wenyu manje. Saka saka zvochita pamusoro changamire hmm. zvochita zvakwamuri inini manje ndosaka ndati muuye pano eh. kuti ndikupike ndiite zvakati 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 nekuti muri kuona ana baba zvakaitika mukoma wemurume uyu ndo baba wemukomana uyu ndizvo ka Mukoma wemurume uyu ndobva afirwa nemudzimai amai veuyu ndizvo. Murume uyu ndobva atora mukoma wake kuisa mumba muna adzimai vake ava. Vabva vava varume vangani pamukadzi muyi? Right. Zvino amai ava manje vakuchitukwa manje nemwana uyu nemukadzi wake. Handizvo here amai? Mazvinzwa ka? Dai mukoma uyu musina kumutora ari kuchengetwa nemwana wake, botso ringadai riripo here iri? Dzokororai. Dai riripo here iri? Paribe. Good. Saka musora botso ndiani? Very good. Nyaya yapera. Mainzwa amai? Mapaona pane nyaya? Apa. Aiwa, yandirerukirawo. Anondipa ndawapiwa. Eh, iwa. Zvakwavari kuti vachandipe inini handina kunge ndichachiba ndaifungidzira kuti uyu ati hama yangu iri kutambudzika haina inoichengeta saka ndaigona ba kuti ndirambe. Ndiye akuzoresai madhaka uyu. Ehe, zvino hapana chakaipa. Ndikutoti mandisunungura kubva mudambudziko randenge ndinaro kundobvawo kuno kutakura kuisa kumwana wawo nyadawa ndopandandoti full stop. Hamusvike ipapo ka amai, musha une varidzi. Aiwa ka. Chibirai ka mai, handi makauya pano kunonunurwa. Takukununurai ka. Takukununurai ka nhai amai. Kana tinana kanodeta vari kunoku. Uyu ka uyu Brighton aigara apa auta usikuonyera vari pamusoro apa kapa chosto. Vabva kumusiyana. Ari kubvunza ana kanodeta awo tengo agara ari kunoka. Ndo vamwe chete here ana John kanodeta. Oh eh vamwe chete. Asi vakangobva kumusha kudhara asi hatinyaba. Oh vakabva uko vachiuya kuno. Oho right. Imimi vakanodeta manzwa zvataura amai. Hanzi zvaakwamuri kuti munovaita sei. Ndakukupai svondo ngani? Semurume mukuru munofunga monyengetedzana naadzimai enyu kuti vangade chii mozodzoka muchindiudza hatingaiparure pano ruzhinji mandinzwa zvakanaka amai mainzwa pamusoro yenyadana kundoti kana yapera ini ndingana dhora kana kundoti ndifambe ndatotambudzika kubva muna muna December gore rakapera ndiri mumatare wadzimhosva ndichiburitsa mari apa ndiri kusunza nzara apa ndiri kuchengeta iwawa hafambe ngokutoriritira hamuna chamakatadza amai andiri kusora botso mamuona eh, ndati zvakwana hatina kuramba ba eh. ndati zvakwana zvakanaka eh, ndiri kuti zvakwana ipapo tatenda chiendai baba mugadzirise mhuri yenyu tatenda hapana kugadzirisa kundoti ndakasvika aiwa mwana wavo aripo azvinzwira kusvika otaura nohama otaura mwana wako zvakanaka.